Ndakarota ndaita kunge ndipinda kunoba pamba paya. Ndobva ndatosvika ndobva ndaba. Ndobva ndasiya ndaita zvandakasiya ndaita chaizvo. Ruwa munhu nesola yaya vandatotiza. Ndo matangiro andakata kurota pamba. Ndarota pamba paya. Zuva repiri racho ndakabva ndatorota muchinda waya achitaura neni, ngoita hurukuro neni, chingokurukurirana neni dzimwe nharaunda mukumu. Ndarota achitaura nemuchinda ndakarova uya. Asi handaisambomuziva muchinda waya. Ndakati hapa mumwe nambogara zvinenge 2 weeks zvisingazviroti. Ndakazonorota ndatawo pajeri panapa gore 2022 achiuya achinditi chambati ndauya kuti ndikutore tiende, asi hatingoendi, unoenda wakatakura sola. Akabva anditambidza sola yaya. Sola iyi ndichiba uremu hwayo kana yarema ingangoita 5 kg, but sola iyi kana akaita achinditakudza ndichirota kudaro yairema zvekuma 20 to 30 kg. Saka sola iyi ndikuitakura paya ndakarara, ndaizorwadzirwa nayo. Saka pakuda kuchizoti